Kwedu muChiBuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rechishanu mwedzi uno waKukadzi. David Coltart nyasi agoreketa kuti imi ndisiyei ndireke ndakadando ndiri kubuda aba kukanzuru kwandiriko. Ndiri kuramba njenderera nebasa asi okureketa kwandakaita naChamisa. Agoreketa kuti Chamisa agomufonera akati akusiyana nobato roCCC. Akanditi aiwa enderera mberi nokusenza. Ipapa agotoreketapo kare akati vamwe vanofungira kuti ndiri kutsvaka mari asi palibe mari yandiri kuwana nokutoti ipapa ndikubhadharwa mari inoita $25 $25 pachirungu. Basi rekai tione kuti zvinopera sei. Wamwe wazotodoka waita kurwadziwa fani nokuti wari kufunga kuti kana meya ari kutambira mari yakadandi, kureketa kutoti wamwe wese wari pasi pache kureketa kuti uore hwacho hunopera kana zvakadandi. Idi heno rekai tione kumberiko kuti zvinomira papi. Bato roCCC nyasi rataikiwapo kare nemumwe Daniel Molokele. Areketa kutoti aiwa ndichazvida baini ndichazvikona baini zvobato roCCC. Rekai tione kuti wanoperera papi ipapa wakuruwa. Tinenge takandoringa tichindokunyepaipo zvinenge zvakuitika. Akozvipa zita rokuti Baba Abrahamu Morgan Komichi agoburika ari kureketa ipapa ari kuda kutsvaka kamu kuti azikane kuti achiri mupenyu. Agoreketa kuti kwai wemapato anopikisa hurumende wanofanira kuti wabatane kureketa kuno, wabatane wese, asi wanhu waChamisa wari kuita kuti zviite zvinyangaritse nokutoti wari kutadza kureketa kurusvinu. Kwai wanhu waChamisa wari kundoti tiri kudzivirira Chamisa, tiri kuchengetedza Chamisa basi. Kuita kuti wamwe wese wakone kubatana nawo. Apa ari kukangamwa kuti sondo rapfuura rino chairo. Akaburika ari kuti tazonhadzira pombi manje yomapato 25 kuti tabatana tese. Kuno kana mabatana 25 muchiri kutsvakepo kare, unobva watoona kuti wari kuziva hawo kuti iwe wari wegani, aiwa moto wemapepa palibe chisvinu, kana zai chairo unodeibva nomoto wemapepa. Asi kana pana Chamisa unoziva kuti ndo pano moto womatanda chaiwo unoibvisa nyange mabhonzo. Wamunangarwa kureketa kuno wagoreketayo masoko okuti inino hurumende yangu tagopa vanhu vanosvika zviuru 10 chaizvo mari yokuti wafunde maskorashipi. Heno mabi yangu kuti chokwadi chere kana kuti manyepo tichagoziva baisu, tichagoringa kuti zvinenge zviri kuzovhurika chere kuti ichokwadi. Heno ticharamba takaringa. Catch and release yatinogara kureketa inoitwa nowakuru wehurumende yaburika pachena manje kureketa kwanyasi. Paddington Japajapa asiwa atakaniwa mhosva yanga nayo yanga apinziwa mujere mwedzi mitatu yapfuura. Akapuwa makore mairi okugara mujere, asi nyasi aiwa atakaniwa uya kuita kufara chaiko kureketa kuno. Zvaburika pachena kuti sei panguva yekuenda kusarudzo anga arimo mumarari mawomo achiti ndabenuka ndiriwo kumusha ini ndiroza ndiPF ndirazodina. Ndizvo zvaanga ari zvanza chimbomira iwewe chakubuditsa hedu manje. Idi rekai tione kuti zvinopera sei. Kumwe kuita kunoratidza pachena kuti kuburika kwaJobhosikara kuno zvimwe zvikuru zvanga zviripo. Ipapa Obert Masarauri kwaya achiribe nyaya nokutoti wachuchiso hurumende wabisa nyaya kudaro dzimhosva. Anga ano nyaya kubvira mugore ra2019 pakaita vanhu zvokuratidzira paya kuti mapfuta odzimotika akwiritsa. Iye akabva ati imi akakurudzira vanhu kuti waite zvokuratidzirazvo. Kuno akabva anzayo mhosva ari kunenedzerwa mhosva yekuti ari kuda kuti abise hurumende zvisiri pamutemo. Rekai tione ipapa kuti zvinenge zvipera sei. Tinoramba takandoringa kwazvinenge zvichienda nako. Vhidhiyo radokerera nyasi riri kutenderera raJobhosikara achinyepiwa naBlessing Chiza kuti achireke hache kupfeka masutu. Kwaino kutoti mweya waMandela ndo waakumugara. Kwai kureketa kwese kwaagweita kuya achita kunga Mandela. Ndo zvaakiitika.
muyembo tunoitirwa nevanhu ava dzimwe nguva wakaita kunyangaridza. Regai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Asi paribe chizvino charamba takaringa kuti anenge achitetekera chere zvakareketiwazvo kana kuti anenge achiperera papi. Ana mambo munyika vari kuita tunogara kuita kusikinya tukono chaito zvinoita kuhwadza ipapa kutoti kwai wamwe wakutobhadharisa mari inoita 100 nokuraudzira chaiko kuti munhu auye nonyaya chekudare ramambo. Kuno ukaona wakubhadharisiwa 100 romadhora okuAmerica, warume wangani wachaenda. Kana ana muchembereka wanenge wachiribe mari waye wanokona baa kuboya kutuzvino kumatareko kana zvaita kudandi. Reke kudanda wakomana zvinoita kuhwadza izvi. Asi rekai tione kuti wakuru wehurumende wachaipindira chere nyaya yakadandi kana kuti wanondosiya zvakadando. Tinenge tichikunyepa iyi. Tikaenda kuguta roBulawayo, egodhini mo pai yatanda kusenza kureketa kunopaka makombe. Aiwa kwatoisiwa makombe akutotekaira achitorera vanhu ikweyo. Pokare neanotengesa mavhenda kwaiwavhuriwawo pokare misika yavo 400 ikweyo. Asi mo yacho yati yapera ba. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera zvakaita sei makore anoteera yaya kuti zvinenge zvichitekaira chere kana kuti paribe. Tinoramba takandoringa tichikunyepa iyi. Tochiringa dzirikitika hadzo mumitambo. Themba Gorimbo agoreketai kutoti nyasi ndaakutengesai nimbasha dzandakapfekera dzokurwa nadzo dzandakachaya mumwe mubhicho uyu agokuByo uyu. Kwai ndakati ndikutodzitengesa kuti ndione mari yokutoti wanhu vari kumusha wakone kuboya rubatsiro rwokupariwa tsanga mumaziso. Aiwa tekuti makorokoto tusvinu twaari kureketatu. Agoreketapo kare kutoti ndikatengesapo kare ndoda kuenda kowaka imba yekuverengera yokutoti wapwerewo kumusha kwangu wanokona kuenda ikweyo panosora wobva waita zvokuverenga warimo. Rekai tione kuti zvinoburika chere akazvikona izvi. Tinomuramba tichinomurovera manja tichimuomberera chiti tusvinu twaari kuita. Zifa yagoreketai kutoti gorekai kufarisa tichatanda taenda koringa kuti iro nhandare yorufaro yapapi. Kana yaita kuti itambiwe mutambo yotambiwa pachatamba Caps noDynamos paitofanira tatoenda kare koringa. Tinenge tikunyepai kuti vanenge vaperera papi. Katiringe dzirikitika pasi rese. MuSouth Africa kwai anonzi Edwin Sodi agonzi ano mari yechikwereti kuhurumende kuburikidza noSARS inoita mamiliyoni 400 mari yemuSouth Africa. Mari dzakadandi kundoita kupfutsiwa kamu wari kudaba kuti agoburika achisara achipona. Rekai tione kwazvinoperera kuti ndokupi. Mumwe anoimba kuSouth Africa anonzi Tyler kwai agopuwa mubairo weGrammy wekuti kwai ndiye munhu akaita mutambo womhanzi wakaita musvinu muAfrica mese. Tikuti makorokoto. Apa kuno vamwe watsano ane makore 29 kuSouth Africa wagoita basa rekuenda kobhinya nokuponda wakadzi watanhatu wekuZimbabwe izvezvi watoripo wakamirira kutongiwa mujere. Kwai wanonzi Sifiso Mukwananzi. Wabodzibana Mukwananzi Promise. Kundofanana kwamazita kuotira vanhu vabodzikamu. Mutungamiri wenyika yeNamibia Nangolo Mbumba ati ndinenge ndambumba ini panguva ichapinda sarudzo pokare ndichadaba kubenuka. Paitozonetsa dai ati ndichada kuenderera mberi nokutoti munhu anga ari kumuteedzera izvezvi ndiye anga anzika achapinda kana iye Hedge abva. Kuno akabva aita kubisiwa naYawe. Rekai tione kuti zvinopera sei. Nyika yoMozambique kureketa kuno kwai yagonzi iri kuda kutoti ichipedze nyaya yekutengeserana magetsi noSouth Africa yavagoita makore 50 apfuura. South Africa iya ichaita kusiririsa idi. Rekai tione kuti zvinoperera papi ipapa. Kwai kuTanzania tumwe tutsuwa twawo ikweyo kuZanzibar
kwai tiri kuperehwa nodoro. Varume kwaona vanhu vachingidzira doro oziva kuti paita kunyangariwa. Nomudiwa rinoita iwoyo vamwe vakutoreka kuenda ikweyo nonyaya yokuti vari kuda doro. Idi rekai manyata azoimba hache kuti tinoda hwahwa. Rekai muone ipapa kuti zvinopera sei. Munyaya yegumisira, mambo Charles wechitatu wokuBritain kwaizvezvi aita chirwere chegomarara akutonzi akumbomira basa kuti aende korapiwa. Vamwe vakutopuruzira manja izvezvi, vamwe vagoringira vachirwadziwa, vamwe vagototi rekai tione tsvatu waro, vamwe zvakaita kunyangariwa. Rekai yawe ndiyo vanoziva kuti mbani achagohwa rini. Ticharamba takandoringa hedu kwazvinenge zvichiperera kuti ndokupi. Takadaro zvedu mabuja rekai tichigumire pano. Ini ndini wenyu mHanduwe Wenhau.